Makadii mhuri yeZimbabwe reto? Tinotenda. Ndiripo paSiski, tine mashura ataona nhasi, muzuva ranhasi. Tangomukawo makuseni tichiuya kumabasa, tasvika tikaona mugadheni revamwe kuno kuSiski mune bhokisi remwana mucheche. Panga pane nhumbi dzinenge nhatu dzemwana mucheche, ndo dzisati dzapfekwa. Asi chishamiso chiri chaitika pamberi pevanhu chekuti hazvizikana ndezvemushonga here kana kuti zvii zvaitika. Tangoonawo zvakadaro, tikakukachamadzika rakutakurwa naro kupolisi. Zvawanikwa makusina nhasi zvinhu izvi, chiitiko ichi, vanhu vachiri kukachamadzika nanhasi. Mashura chaiwo mudunhu. Hapana mukazoti rabva kupi? Hapana angambo, hapana angari kuziva kuti rabva kupi kana kuti rauya sei kana kuti raita sei. Tangoonawo zvakadaro, rikatagurwa, rikaenda. Pane mumwe angoya akarifura, akaenda. Tangoenda chiro. Tangomukawo makuseni, tikaona pagadheni pane coffin remwana mucheche ne3 matracksuit, matracksuit emwana mucheche emafleece. Mucoffin pabva pangoiwo vamwe madha bva wavhura mucoffin memi vachifunga kuti mune mwana, vaona musina chinhu. Zvangoperawo zvakadaro, zvangosiya zvakadaro, bva rasitakurwa nemapurisa. Zvinenge zvinoshura izvi, 'cause bhokisi remwana mucheche rongowanika pagadheni, zvinoshura. Zvireve kuti pamwe wakaudzwa kunzi pane munhu akauraya. Tangoona pane kabhokisi, sapane kabhokisi kudaro, bva ratomhanya chitonoti kanga chitonge cash box. Saka chitatomhanya chitoita competition chiti a pamwe mune mayusa mukati. Saka tatomhanya chiti agati mhanye, tinoita sei, tinovhura mukati. Vakawanda vanowanzofunga kuti kusangana nezvinhu zvakadaro zvine mashura, kana kuti vanowanzofunga kuti kusangana nebhokisi risina munhu pamwe pane zviitiko zvichazoitika here, kana kuti zvichaitika zvine chekuita nemashura. Saka hameno kuti nemhaka vakawanda vari kushamisika, zviwanzokuitika munharaunda, saka hameno kuti zvichaitika. Asi sezvo ratorwa nevanhu, hameno kuti zvichapirira ipapo here kana kuti mberi zvine zvichaitika.